Yow, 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 yow. DJ Marshall. Television, yeah. Television. Jamani vakakanga na kuti vaive kampucha yokubanya makuti vambono ikocha ipapo imbwaya inge yakapatacha pfungwa dzavo dzakanga dzakutaya ina kumbohukura yakaenda ichimacha nechemoyo ichiti rasta mawacha zviri zvanasi amufe futi manikecha ini ndini muridzi pakaisvikira imbwa mbucha ichidya nyama imbwa mbucha yakajamuka imbwa mbucha yaitoda nenyama yangu anokocha imbwa mbucha ichidya nyama imbwa mbucha yakajamuka imbwa mbucha yaitoda nenyama yangu anokocha yakamusira matrota nemusoro wenguruve ndopakapera basa remwana wamatwe tsaratsatsa dzakasara pasi misoro yehuku yese yakasara pasi akaituka Tak poki, bona babasa panapa ina ndichadzoki. Kwandisira makuru masusu nenyama futi yetoki. Ive vakuzvisisa steki. Pakaisvikira imbwa mbucha. Ichidya nyama imbwa mbucha. Yakajamuka imbwa mbucha. Yaitoda nenyama yangu anokocha. Television imbwa mbucha. Ichidya nyama imbwa mbucha. Yakajamuka imbwa mbucha. Yaitoda nenyama yangu anokocha. Jamani vakakanganwa kuti vaive kambucha yokubanya makuti vambono ikocha ipapo imbwaya inge yakapatacha pfungwa dzavo dzakanga dzakutaya aina kumbohukura yakaenda ichimacha nechemoyo ichiti rasta mawacha zviri zvanasi amufe futi manikecha ini ndini muridzi pakaisvikira imbwa mbucha ichidya nyama imbwa mbucha yakajamuka imbwa mbucha yaitoda nenyama yangu anokocha television imbwa mbucha ichidya nyama imbwa mbucha yakajamuka imbwa mbucha yaitoda nenyama yangu anokocha yakamusira matrota nemusoro wenguruve ndopakapera basa remwana wamatwe tsaratsatsa dzakasara pasi misoro yehuku yese yakasara pasi akaituka tak poki bona babasa panapa ina ndichadzoki kwandisira makuru masusu nenyama futi yetoki ive vakuzvisisawo steki pakaisvikira imbwa mbucha ichidya nyama imbwa mbucha yakajamuka imbwa mbucha yaitoda nenyama yangu anokocha television